Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudaiso. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakaviga uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kubvunza kuti ndo zvinoitika here kuvakadzi vose avo vanenge vachitevererwa nemweya yemanjuzu. Ndakaroorawo mudzimai wangu ndichitozviziva kuti iye ane mashavi emanjuzu, but inzwaiwo zviri kuitika muupenyu hwangu. Nemudzimai wangu takasangana muno muSouth Africa mushure mekunge ndaramba nawo nemudzimai wangu nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndainge ndichimboshanda kuDSTV, tainge tiine madhiri akawanda atainge tichiita. Makore iwawo munhu wose aitoshuvira uye zvekare munhu wose ainge atori neDSTV. Saka taiwanzokuita madhiri kunyangwe nemachina chaiwo tichitobuditsa madhekodha, then vobva vachizomatengesa mumashopusi avo. Uye zvekare tainge titori nekanetwork kedu kekuti taiva nevanhu vedu vaitofamba vachitoinstalla, zvekare nekutotengesa mamwe makadhi kuitira kune avo vanenge vasingadi kusubscribe vachibhadhara mari dzakawanda. Saka ndainge ndichiita mari yakawanda nemudzimai wangu, taiwirirana nekuda kweizvozvo because mari yaigara iri mumba yainge yakawanda and tairarama kalife kedu kainge karibo. Taingogara tiri muroad tichienda kumusha because kubasa kwandainge ndichishanda ndini ndainge nditori manager. Saka ndaikwanisa kuita kunyange mwedzi wose ndisina kana kumbosvika kuoffice, ndichingoshanda zvangu ndiri palaptop pangu. Saka mudzimai ainge ajaira soft life. Nekuda kwekuti ainge ajaira soft life, nhamo yakazoti yapinda mumusha nemudzimai tikabva tachizotanga kunetsana. Akabva achizotanga kukurudzirwa nevabereki vake kuti aifanira kuti ange achitsvaka basa. Iniwo ndakabva ndachizoitawo mistake mukomanashi, ndokubva ndachizomutendedza kuti ange achitsvaka basa. Akazoti awana basa mukoma, ndipo apo paakabva achizotanga kundichita. Ainge ava nemaboyfriends avo ainge achidanana nawo, aidanana nevarume vakasiyana siyana kusanganisira nabhosi vake. Vaitouya dzimwe nguva vachizotomutora maweekends, vaiwanzokuuya maSunday otobuda akatopfeka kana kashoti achiti ndiri kuenda kunoona bhora nabhosi vangu. Takanetsana kuzosvika tichizorambana mushure mekunge andiudza kuti ndinomudii murume asina mari. You are a failure. Pawainge uine mari ungadai wakatanga mabusinesses, but you are a failure. Hauna chawakakwanisa kuita nemari yawainge uchiwana. Ndakabva ndatozviona kuti marriage yainge yatodhakwa, ndipo pandakabva ndachizoita move out ndikatanga kugara ndega nekuda kwestress because ndainge ndakavakisira vabereki vake imba, uye zvekare ndainge ndakamuroora ndikabvisawo mari yainge yakawanda pamba pavo. Ndainge ndakadhonzesa magetsi yeti munhu ainge ava kunditi you are nothing but a failure. Ndaigara ndine high blood pressure nguva dzose because of stress yekuziva kuti zvinhu zvangu zvainge zvadhakwa kudaro. Apa mukadzi ainge ava kusandida. Ndaiti nguva zhinji apo pandinenge ndakarara kana ndikamuka ndaitanga kudikitira. Dzimwe nguva ndaikwanisa kutodonhera pasi nekuda kweBP ndichinzwa dzungu. Ndainge ndava kutorarama nekutonwa mapiritsi. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kumasowe kunova kuri ndiko kwandakazosangana neakazova mudzimai wangu. Kubva zuva randakamuona ndikangoti pasowe rose ndiye ainge akanaka. Ainge ari mutsvuku zvekuti ndaitofungidzira kuti ainge ari muSouth African and ainge aine madreadlocks ake ainge akanaka. Takabva tachizotanga kutaura tose. Akabva anditi ainge aine chaainge aona chiri mandiri and ainge achida kundibatsira. Akazotanga kundibatsira achindivakira minamato. Ndainge ndava kungogara ndichienda kumba kwake. Nguva iyoyo aiva nemurume uyo waainge achigara naye. Saka akazondiudza kuti iye anoita zvemanjuzu. Akabva achizoti kwandiri manjuzu angu akufarira, ende kana manjuzu angu afarira murume waanenge afarira, zvinoreva kuti kana ndikagara naye murume iyeye tinozorarama
upenyu hwakanaka nekuti ndinenge ndatoropafadzwa. Ndakazotanga kudanana naye ainge achichita murume waainge ava kugara naye, ndokubva achizofind out. Tikazobvamo mulocation imomo akarohwa nemurume wacho iyeyo, akamugadzira. Ndakatarisa, akatora micheka yake yaanoshandisa yemanjuzu, akatanga kudaidza zita rake akati Filmon, ndakudaidza kangani, uchafa uri rombe, uchafa usina chauinacho, chose chauchabata chinofanira kuti chinge chichidhakwa, uchava rombe rekupedzisira, uchafa usina kuvaka musha, uchafa usina mwana wako wawakazvara anofanira kuti ange achifa. Guess what mukoma, gore rinotevera mwana waFilmon akabva achizozvisungirira mumuti akabva achizofa. Zvose izvi zvakaitika, vamwe vanokwanisa kuti saka iwe wakaramba uchingodanana nemukadzi akadaro here? Ndainge ndava kutotya kuti kana achikwanisa kugadzira murume uyo waakagara naye kwemakore koinini zvangu. Saka ndakabva ndachizotodilita mafone numbers evamwe vakadzi avo vandainge ndichimboita sleep overs navo mukomanashi. Ndokubva tachizotanga kugara tose. Tichigara tose kudaro ainge ava kundiitisa madhina nevamwe vakadzi. Taitopota tichitoenda kumadziva, taiti kana taenda kumadziva then obva achizoita madhina ake nevamwe vake. Taizobvako ikoko mukoma. Ndaiti kana ndapinda mumasango ndaiita rimwe laki rekuti takasvika pakutenga motikari tikatenga imba muHarare nemudzimai wangu. Fast forward to today, sikarudzi yangu haichashandi uye zvekare yadzoka kuita kadora chaiko. Izvi zvakaitika mushure mekunge taenda kune imwe pati. Taenda kupati ikoko paiva paino umwe mukadzi uyo ainge achitozviratidzira kune munhu wose kuti anondida, yeti ndiri murume wemunhu. Mukadzi wangu aripo, akatouya mukoma akatotanga kutotaura neni akati, baba imimi ndakudai, handizivi kuti sei asi ndangokudai, ndiri munhurume mukoma. Mukadzi uyu ainge akanaka zvisingaite. Ndakatanga kutaura naye but ndaingotaurawo naye zvekungopedza shungu but ndichitotya mudzimai wangu. Akabva achizozviona akauya akati and then, ndokubva mukadzi iyeye azoti murume wenyu koinga wani zvamakazvibatira, murume akanaka, is very handsome, dai Mwari vakandipawo murume akaita semurume wenyu. Mukadzi uyu haana kuziva kuti ainge atondiparira, haana kuziva kuti mukadzi wangu iye ndi queen wekumanjuzu. Musi iwoyo mukoma kana bonde ndakarinyimwa, takarara usiku hwose tichingotukana. Ndikati tainge tichitukana asi ndiye ainge achindituka. Ndakangonyarara ndichiti sorry mudzimai wangu, zvaitika sorry mudzimai wangu. Saka akabva anditi kachiweti kako ndiko kandiri kuda kucheka. Zvechokwadi mukomanashi, mangwana acho akapinda mutown akauya nekadhori. Handizivi kuti kadhori ikako akakawana kupi but kainge katori katema kadhori ikako. Akabva achizotora maiti maka. Mushure mekunge atora maiti maka akabva achizonyora zita rangu, akanyora kuti James. Ndichazviti James. Mushure mekunge anyora zita rangu kuti James, ane rimwe glazi iro raanoshandisa raanodaidza vavengi vake vose, zvisinei nekuti unonamata kana kuti haunamati. Kana akangokudaidza muglazi imomo unotobuda ototanga kutotaura newe. Kana achida kuti unge uchisangana nemabad luck unotosangana nemabad luck. Akabva atanga kutaura neni ndirimo muglazi asi ndainge ndakapfugama padhuze naye. Akapfunya chisero akagara zvake pamachira ake iwawo aanoshandisa emanjuzu. Ndichimukumbira ruregerero ndikamuti usandidaro mudzimai wangu, handisati ndakambokuhurira uye zvekare handimbofi ndakakuhurira. Akanditi unondinyepera. Mukadzi iyeye wakamuchiva ende kumuchiva kwawakaita ndokutohura kwacho ikoko kwawakaita, nekuti wakaona ukachiva ukatofunga zvekuti unge uchirara naye, ndiko kutochiva kwacho kwawakaita ikoko. Akabva anditi ndinozviziva kani
kuti kunyange patakatanga kufambidzana waitova nevamwe vakadzi avo vawainge uchirara navo, yeti waiti kana ukanoshandisa chiweti chako kune vamwe vakadzi wouya uchishandisa pandiri, asi ndakakuregerera. Iko zvino zvawava kuda kupama futi. Ndakamukumbira ruregerero, but ainge achitaura nemumvuri wangu wainge wanyuka muglazi. Akabva achizotora kadhori kaya ndokubva achizondicheka. Akacheka kadhori kaya sikarudzi. Ndakanzwa kurwadziwa, ndakanzwa kuti painge patori netsinga yainge yadambuka. Kubva musi iwoyo kusvika zuva ranhasi, mukomanashi, sikarudzi yangu iri kungoramba ichingoita diki. Iko zvino zviyatoenzana nekamwana kacheche, ende iye anoti anondida ndakadaro, ende haambofi akandihurira, but sikarudzi yangu mukoma yanyanya kuita diki. Asi ndine mumwe mukadzi uyo wandinorota ndichirara naye. Mukadzi uyu pose pandinomurota ndichirara naye anotobuda mumvura obva atouya kwandiri obva anditi ndiwe murume wangu wandakapiwa, ende ndinozotoshamisika nekuti kuhope sikarudzi yangu inotodzokera kutoita normal sikarudzi yangu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukanditumidzirawo nyaya yangu pachannel penyu mukaiverenga, ndingafara chaizvo nekuti ndinenge ndichida kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsira. Ndoda kungobvunza kubva kune avo vanoita nezvechivanhu kuti munhu anenge aine manjuzu ndozvaanoita here izvi. Asi kuropafadzwa, kana uchida kuona kuti unoropafadzwa nekukasika, gara nemukadzi anenge aine manjuzu, nekuti mukomanashi upenyu hwangu hwakashanduka mushure mekunge ndatanga kugara naye. KuZimbabwe tine mabhawa akawanda, kwedu tine mabhawa awo atiinawo, zvekare nekwavo tine mabhawa. haana hutsinye kuhama dzangu, asi dambudziko ndirori randiri kusangana naro. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Vari kuda kuziva kuti kana kuri kunzi mukadzi wako anenge aine mweya yemanjuzu igere paari, ndo zvinoitika here kwauri kuti unogara uchingorota uchisangana pabonde nenjuzu? Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi ndine secret yandiinayo. Mudzimai wangu iye ndinomuda, hama dzangu hadzimudi. Ndodziudza sei hama dzangu kuti kunyangwe dzichiti mudzimai wangu iye akachenama, hongu zvinhu zvandinotoona ende zvinotoonekwa nemunhu wose kuti ndakaroora mukadzi akachenama, but mukadzi wangu anondiitira kunyangwe zvake pachiso asina kunaka. Asi kana tapinda muimba yemukati, mudzimai wangu anondiitira kusvika palast level. Ndingaudzawo sei hama dzangu kuti veduwe dai masiyana neni, nekuti munokwanisa kuzobhururutsa shiri yangu yandinoda, ende ndinotya kuti anokwanisa kuzotorwa nevamwe varume. Mudzimai wangu iye akaenda kuchina Mwari. Ndingataurawo naye sei mudzimai wangu kuti aregedze kuchenama sezvaanoita, ange achingovawo neunhu hwakanaka, especially pamberi pevabereki vangu. Vabereki vangu vanorwadziwa nazvo because haana kana munhu waanoremekedza kumhuri. Izvezvi akabva mukubuda mugrupu nekuda kwekuti akangobhoyekana, because amai vangu vakangomuti komuroora, saka kana tikasataura newe zvinoreva kuti hautauri nesu here. After mukadzi wangu aita mwedzi yakawanda asingatauri mugrupu, asi achitaura nehama dzake mugrupu umo mandakaiswa mune hama dzake. Kana ndikasataura anototora foni yangu obva atonyora zvaanonyora. Anoti iye haufaniri kuti unge uchinyararira vanhu kana uri mugrupu, but iye paakabvunzwa naamai vangu akabva atoita exit. Zvakandirwadza mukoma. Hama dzangu dziri kuti murambe nekuti haana future.
hazviite kuti ndinge ndichivaudza kuti vedu we zvandinoitwa nemudzimai wangu mubedroom hakuna kana anozviziva, ende handifungidziri kuti Zimbabwe yose ndingawana mukadzi anondiita zvandinoitwa nemudzimai wangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. How can I handle such a situation? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi zvandinoitwa nemudzimai wangu akaenda kuchina Mwari, saka handidi kuti ndinge ndichizomuramba, asi hanzi akachenama, hanzi ndingamutaurawo naye sei. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana acho makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti ndakatsika umwe mukadzi ainge aine nhumbu, ndo dzainge dziri mhiko dzangu idzodzo. Ndakatsika mukadzi ainge aine pamuviri, zvino ndava kuona chipoko chake. Zvino izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2010 apo pandainge ndichishanda kuSouth Africa. Ndichishanda kuSouth Africa ikoko mukomanashi ndainge ndichiitawo zvekuvaka. Ndakazotanga kuwirirana noumwe mundara uyo wekuMozambique. Akandiudza kuti ainge aine vanhu vaainge achiziva avo vaikwanisa kundibatsira, because ndaigara ndichimubvunza kuti kuMozambique hauna n'anga here ingandibatsira. Saka takabva tachizoenda kuMozambique tiri tose. Tasvikako kuMozambique ndakabva ndachizobatsirwa ndikapiwa mushonga. Ndakanzi mushonga iwoyo kuti unge uchishanda ndaifanira kuti ndige ndichizouraya munhu. Saka ndakabva ndachizodzoka muno muZimbabwe, ndikabva ndachizotanga kuita basa rekudriva makombi. Ndaidriva makombi long distance. Nerimwe zuva mukomanashi ndakati ndiri ndega, ndainge ndava kufamba ndiri ndega because mazuva ainge ava kuda kutokwana. Ndakatanga kutenderera mukoma kuzosvika ndichizoona umwe mukadzi uyo ainge akamira pahiking spot ari ega. Mukadzi iyeye ainge akamira pahiking spot ari ega, mukomanashi akabva achizomisa kombi yangu. Saka pandakati ndichinomisa kombi ndo pandakaona kuti ainge aine pamuviri. Pandachizonomisa kombi nechekumberi akabva achizotanga kufamba achiuya, iniwo ndainge ndichirivhesa. Ndakatarisa ndikaona kuti murodhi mainge musina kana imwe motikari. Ndikatanga kurivhesa kombi, ndakati ndava kuda kunosvika padhuze naye, ndakabva ndarivhesa ndichiita zvekumhanya ndichimhanyisa motikari. Ndikabva ndamutsika, ndakamudhuma nekombi ndokubva adonhera pasi. Ndikaburuka ndikaona kuti ainge akadonhera pasi, ndakamukika dumbu. Apa ndainge ndakapfeka safety, ndokubva angoscreama ka1 ndikamhanya ndikapinda mukombi, ndokubva ndatopinda murodhi. Hakuna kana akandiona. Mukadzi iyeye ndakatomusiya achigwinha kuratidza kuti ainge ava kutoda kutofa. Ndakadriva kombi ndikaenda ndikanoidzosera kumba kwemuridzi, ndikadzokera kuMozambique. Ndakazotobvako kuMozambique ndainge ndatova nemotikari yandainge ndatotenga. Motikari yangu yekutanga yandakatenga yainge iri Toyota Hilux, iyo yandakazotanga kushandisa. Ndakabva ndachizotenga imba, ndikabva ndachizotanga kuitawo zvemabusinesses akasiyana-siyana. Saka zvandinongoita mukoma, mhiko dzangu ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichingorara nevakadzi vanenge vaine nhumbu chete. Kana ndikangorara nemukadzi anenge aine pamuviri ndisingamushandisiri dziviriro, mukadzi iyeye anobva atoita miscarriage. And ndinowanzokufarira kurara nevakadzi vanenge vaine nhumbu inenge yatova kuma7 months, dzimwe dzinenge dzava kutoda kutonozvarwa. Saka ndo zvinondipa simba izvozvo. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zvandinoita. Hanzi ndinongotageta vakadzi avo vanenge vaine pamuviri, ndobva ndatanga kufambidzana navo. Vakadzi ivavo ndo vandinozoshandisa vana vavo pamhiko dzangu dzeurombwa. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo umwe mukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Saka mukomana wangu uyu ainge ava kundiita blackmail. Tainge tiine mavideos awo atainge takatorana tichisika bonde tichiri kuuniversity, nekuti ndaifungidzira kuti ndiye achazova murume wangu. Saka akabva achizotanga kushandisa mavideos iwawo paakanzwa kuti ndainge ndachata. Ainge ava kungouya achirara neni. Ndakabva ndachizoisa poison, ndakamuisira poison muchikafu. Ainge achitoshanda mukoma. Ndakaenda nechikafu ndikanomupa. Takasangana mutauni. Handina kuenda pakambani paainge achishandira. Ndakangoti ngatisanganei somewhere else because ndainge ndatoisa mushonga wemakonzo muchikafu. Ndokubva ndamupa chikafu ichocho akaenda nacho kubasa. Akabva achizofa, mukadzi wake akasungwa. Nanhasi uno mukadzi wacho ari mujeri, anonzi ndiye akauraya murume wake. Iniwo ndakazobuda muAfrica ndiri kuno kukumhiri kwemakungwa. Ndozvandakaita izvi mukoma. Ndakazviita nekuda kwekuti ainge ava kuda kundiparadzira marriage yangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.